Welcome back again to your favorite news channel, the Citizen News TV. Apo patinokupa nhau dziri kunetsa dziri kupisa muZimbabwe dzamusingambofa makaona pa ZBC News, guys. Without wasting much of your time, guys, Zano PF UCCC yanga in a rally nasi ku Epworth, yanga ichitungamirwa na Fadzai Mahere. She gave a lovely, wonderful speech about Mbavha dzanetsa dzarura muZimbabwe, dzanetsa dzarura pa social media, dzaneta nekuluta ma resources e Zimbabwe, zichiblema ma sanctions kuti ndo auraya nyika, izo dziri izo dzaparadza nyika nekudya mari yenyika izo nevana vadzo. Guys, without wasting much of your time, wona video irafadzai Mahere. Asi kana uri munyowanika pa channel yedu, sakanga nekusubscribe nekulike nekuklika zvakare notification button kuti patinokanda rimwe video usadarikirwa naro. Vanotaura kuti teachers for ED, doctors for ED, churches for ED, Mbavha for ED, Mbavha for ED, Mbavha for ED, Mbavha for ED. Bye bye Mbavha, bye bye. Bye bye Mbavha, bye bye. Bye bye Zalu, bye bye. If you say triple C, do not to doubt Zimbabwe, inakire munhu wese. Zimbabwe, ndeye munhu wese, for everyone. Isu si triple C, tukuti zvikoro, for everyone. Zvipatara, for everyone. Kudya tichiguta, for everyone. Goride, for everyone. Mvura inobuda matap, for everyone. Zvavo zvekuti vanongogadzira maroad anonzi ndeyamna. Bye bye. Bye bye. Bye bye Zanu PF, bye bye. President Chamisa vakauya, tinoda kuona maroad akanaka muno muEpworth. Toda kuona zvipatara zvakanaka muno muEpworth. Tinoda zvikoro zvakanaka muno muEpworth. Kwete kuti vanodya vega vari kunana borodale. Zimbabwe ngainakire munhu wese. Peace. Murukunzwisa zvandikureva. Ivo vanotaura kuti heko